Madzimurume wangu vakasiya vasunga hembe mumba 2024. Ndobva vanditi ngatigarei dare tiri pamwe chete, asi munouya mega musouya nehama dzenyu. Ndobva vati hatisi kutaura nyaya yedu, asi taura nyaya yegova hembe. Toda kumbotanga taziva isusu kuti zvinhu zvakasara zviri kufamba sei. Ndikavaudza inini kuti maatsetse aripo akasara muri kuaziva. Saka imimi ndimunoya moita sei mogova zvinhu kuti makagora asina kukanikwa nezvepadera. Ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody. Ishe ndibatsirei ntaure chokwadi padare. Ishe ndibatsire ntaure chokwadi padare. Ishe ndibatsire ntaure chokwadi padare. Right, next. Ishe ndibatsire ntaure chokwadi padare. Taurira mainyaya yenyu kuti yakamira sei? Ini ndakafirwa nemurume muna 2024 musi wa20 April. Alright, ndakafirwa nemurume musi wa20 April 2024. Saka hama dzemurume wangu vakasiya vasunga hembe mumba 2024. Saka nanhasi 2024 igore kai 2 years 2 months. Alright. Nanhasi vasati vauzogova hembe idzodzo. Ndakambotuma munyai wangu, ndikatuma sauya wawe kumba kwavo, ndikatuma mbuya, ndikatuma muzukuru wangu atumwa nababa vangu kuti vanobvunzwa kuti ko muchauya kuzogova rini hembe dzemufi. Havana kutipa mhinduro. Ndinonzi Melisa. Saka ndobva ndaona kuti nguva yareba ndakambosiya nyaya chakadaro, ndobva ndachirega ndiende ndega inini kwavari, nekuti ndakatuma vanoremekedzwa vanofanira kufambira nyaya idzodzo havana kupindura zvakanaka. Ndobva ndaenda, ndobva vanditi ngatigarei dare tiri pamwe chete, asi munouya mega musouya nehama dzenyu. Tinongogara tiri isusu tiri 3 takadai so. Ndobva vauya kumba some 3 weeks ago. Ndobva tatanga kutaura, ndobva ndavabvunza inini kuti ko muchagova rini hembe dzemufi. Ndobva vati hatisi kutaura nyaya yedu, asi taura nyaya yegova hembe. Toda kumbotanga taziva isusu kuti zvinhu zvakasara zviri kufamba sei. Ndikavaudza inini kuti maatsetse aripo akasara muri kuaziva. Saka imimi ndimunoya moita sei mogova zvinhu kuti makabva panapa muchiti muri kuenda kunogova zvinhu. Saka inini ndo pane nyaya yangu iyo papo. 2024. Tudaudzorora ipapo. Avachiya Hanzvadzi dzemurume wangu. vanatete. Pongo. Kudivi ravo kuna nomwe. Asipo pano kunze kwaiyodza. Pane mwana waba mukuru, mwana wemukomwe murume wedu. Mwana akawo. Mwana. Titore zvevana, titora dare. Ndivo varipo, vari vaviri. Pongo. Hakuna munhu mukuru. Hanzvadzi iripo, asi hapo parizvino. Ari kupi? Ari kuSouth Africa. Ari South Africa. Chii chiri kunetsa uyo mudzimai akudedzai kana kuti auya pamuri achibvunza auye kugovewa kwepatya, makati chii matsanangurira aita? Makati haisiro nyaya tutaura Pamusoro isusu takataura nyaya yedu nemudzimai wedu kuburikidza nekuti ava meguru vakanga vamboisa nyaya kuestate, tikaenda kuchimwe kuestate kwamaster of high courts. Ndobva vanzi vane process yarofanira kufambira yezvinhu. Ivo bva tadaro, ivo vakabva vati kana ndafambisa nyaya idzi ndichadzoka kwamuri, ndokudzoenda pastage ipi. Saka kudzoka kwavakazoita ndiko kungoti muri kuti chini nhau inyaradzo. Inzwai, toda kukubatsirai. Harisi basa remukadzi uyu iro raakanga achitoita. Hatomapanzwa dairai ndichitaura nemi ndizoti muri kunzwa zvandiri kutaura. Harisi basa rake, ibasa renyu. Handiti harisi basa rake, ibasa renyu rekusatotumwa, rekungoziva kuti pakati cheta zvakati, pakati cheta zvakati, neurongwa hwemuchakava inove hama yenyu. Handiti mapanzwa? Mbatya dzinotora nguva yakareba zvakadii dzisina kugovewa? Mbatya dzemunhu, mbatya dzinotora nguva yakareba zvakadii dzakagara nemutorwa mumusha, nyange muri mumba make dzechinzi mbatya dzemufi dzakagara nemutorwa. Mangwana ingozi yamukubara iyoyo muchibvunzwa kuti muri kushaina nekuda zvinhu zvevanhu vanenge vakafa.
hapana extortion yamunofanira kuita. Zvinhu zvemukadzi uyu nemurume wake ndezvake iye nevana kana vaine vana. Imimi muchizvimaneja kuti zvinhu zvehama yedu zviri mumaoko evana here, nokuti zvakashandirwa nehanzvadzi yenyu hazvisi zvemuhama dzemukadzi uyu, but kana iye achiri mupenyu mukadzi uyu ndiye muridzi wazvo. Handiti mapona, ndiye caretaker wezvinhu zvakasiyiwa nemurume wake. Imimi zvino muri pamba penyu, kana baba varipo zvinhu zvamuinazvo ndezvenyu nemurume wenyu nevana venyu vamakabereka. Mukanzi mafa kana kuti murume wenyu afa, hapafanirwe kuita vanhu vanosvika kuti kana uchazotiitira chii, mamuda kuitirwei. Asiri wokufamba kunoita chivanhu. Saka itoda kuziva kuti chiri kukumisai apa, noti ndiri kukuripisai ipapa. Munofanira kutoziva kuti gore negore ramusina kugova zvinhu zvenyu apa imombe kudare mamambo muno. Kana kuri kusaziva mazviita nekusaziva ndokuregererai. Ndichikuudzai kuti endai munogova mbatya dzemupi. Handiti mapanzo. Kwete kuchengeta matata mudzimba. Tiudzei. Kamusara. Ishe mambo kuya kwataita kunoka. Isusu tiri vana vasikana tina hanzvadzi yedu ye ndo baba vedu. Anova ndiye anofanira kunge achitungamirira urongwa hwomukoma wake. Saka ndiwo takamirira kuti akangouya isusu totaita nyaradzo. Nekuti isusu tangoti timupiro sababa nekuti mangwana anozoti makaita kusaziva totenda. Pakafa mukoma kana munin'ina wake haana kuuya. Haana kuuya. Haana kuuya. Hamuna kuviga munhu. Takaviga. Basa rakaoma nderipi kuviga munhu nokugwamba. Chii chakaoma muupenyu hwenyu kufunga pana kunotema rupawo rokuti matema rupawo. Akatema rupawo ndiani pamunhu kuti hama ivigwe. Takaritisa mwana wabhodhi mudiki. Handiti musatamba anambuya ndakukuudzai. Musatarise vanhu vanenge vaenda mhiri kuti vanenge vachiri vanhu vane dzinoshanda. Tine mwana womukoma ana mai vakafa tikavaviga kana kusvikapo pana mai vakabva mudumbu maakabuda, kana kutiisira foni nepanhingapa kuti nedzamama dzatanzwa. Hapana. Ndio munhu watomirira isusu manje. Hakuna mutemo muri kutyora tsika dzedu mudunhu medu. Hatitendere kuchengeta matata emunhu akafa. Mbatya kana nyangwe anga ari murume wako amai, nyangwe anga ari murume wenyu, akanzi afa apa arapa, munozogara ipapo kuti kozvino ndingadii, murume ndewangu. But rufu chinhu chinotyisa. Mbatya yemufi akafa, once waionapo kuti ndaona mbatya yabhudhi vakashayika, munotanga kudzokera musi wamakaparadzana naye. Handiti hana yenyu inotorova. Saka mukadzi uyu ari kurarama sei mumba nembatya dzemurume akashayika? Taurai. Kamusara. Isusu takanga tangoti tantane mazuva tanchoda kumirira kuti tione kuti baba vacho vadzoke. Inzwai toda kukuudzai 2024 to 2025 igore. 2025 to 2026 watiri uno. Nhasi tatoenda mu-second half yegore. Takutoenda kuripedzesa kuti makore aya akwane maviri akakwana. Handiti 3 months kubva musi wafa munhu. 3 months kubva musi wafa munhu. Mbatya dzemufi dzinofanirwa kunge dzaparadzwa mudunhu medu rekwangezi. Handiti mapanzo. Ndati mukaona hembe bhachi rangu rino iri monzwa kuti mako vakafa. Pamunoona hembe yangu hamufungere kuti hana kurova kuti pamunoona hembe yangu munototanga kutofunga muridzi wayo. Handiti kuona motikari yemufi kuiona chikudikira kuti ndobva ndafunga ningwako mara. Ndamufunga ndaona mota yani, mota yake. Imba yakavharwa izvozvi. Handiti imba yakavharwa izvozvi ine mbatya dzemufi. Inove imba inofanirwa kunge ichishandiswa naamai avo, kana kuti vari kushandisa imba ine mbatya dzemunhu akashayika. Hakuna mutemo wakadaro. Munobvepi kumusha? Kamusara tobva kuZambia. Munobva kuZambia.
kana kuZambia ikoko chinongosiyana mutauro, tsika dzedu hadzititenderi. Manzwa vatete, ngatifambisei mabasa togozotura ezvino mambo vari kupi maona mambo avo vati tiri mudareka. Kana vauya vanobvunzwa kuti zvafamba sei, zvakamira sei, tichivataurira no tanga tati zvakata handiti kambai varwe nokunzi mujoni afa. Taurai. I'm sorry, ma. Isusu nokuda kwokutezvo ivo ndo vane mwana mukomana anokwanisa kunge achipfeka hembe dzacho nokuti hatina vamwe vangatokwanisa kupa. Inzwai amai, makupindura ini tichitaura zvinhu zviri pamutemo, tichitaura zvinhu zvisiri zvekunge tiri kuramwira mukadzi uyu kuti avingei kudaro. Handiti apa chivanhu hachina kufamba zvakanaka. Handiti manzwa, ngatinzwei tsitsi kuti chinhu chikaona hama mangwana chiri kwauri. Handiti imi baba varipi? Murume vari kubasa. Vari kubasa ka zvinofadza muchivabikira sadza. Handiti munovafunga nyange mukavaona bhana nyaiove munongofunga kuti umwe wangu achadii, achauya. Handiti kwete kuti tione foni yemunhu akafa. Handiti umwe anoti ndopandinoonera murume wangu, umwe oti aiwa ichi chipai mwana but ichi no. Handiti kubvisa ndangariro dzakadzika pakati pemwoyo wemunhu kuti ararame ari mukati mazviri haazorori. Chinozorodza munhu wani munhu akafa tunoita manyaradzo. Handiti kuti vasina kuuya parufu vange varipo tichiyeuka hama. Kudhara kuchivanhu chedu chivanhu chechizezuru kwaidzi kudzima tsoka kuti patakauya kurufu pakave netsoka dzevanhu vakawanda vakauya parufu tobva tabika doro rekupfupudza tsoka. Ndoyatakuti nyaradzo nhasi nevanhu vakufunga kuti chinamato ndo chaamberi kune zvese. Hakuna kudedza chete kwakasiyana. Handiti torongedza kambatya dzemupi kana paine nhunha dzamunoda kutaura nemuroora. Handiti nehama dzake. Mwana mudiki mukadzi wandiri kuona pandikamutarisa. Handiti musha wamakasirwa nehanzvadzi akasara nevana. Mune vana vanganamai? Vaviri. Vakamira sei? Mukomana nemusikana. Mukomana nemusikana. Handiti ndo vana vane nhaka yakasiyiwa nehanzvadzi yenyu. Nemiwe ukamataurai? I'm sorry, ma. Nawe imwe iripa mena ndotenderwa kutaura. Ndosaka masumudza ruoko. Alright. Nawe iripa ndekuti mudzimai wedu achitorwa nehanzvadzi yangu akanga nemukadzi wake mukuru. Zvakanga nemukadzi wake mukuru isusu baba vedu vaishanda ndipenjeni yaivapatsisa. Saka baba vedu vakanga vakapiwa tabu nemurungu ainzi Jackson. Vangawapiwa chi? Tabu, matabu aya kugezera. Sabestos yakudhara dzidzi. Hanzvadzi yedu akatora tabu akatengesa akatenga stand. Atora tabu kubva tenga stand nemukadzi wake mukuru vakabvisisa afa. Ndokubva anditaura mashoko iwayo muno mundoripisa vanhu makurwa daka remunhu akafa risina anopindura kuti aiwa mai ava inzwai please. Kana tichiita nyaya kuno kwamambo kuno chitongoyeukai musati mabvakumba kuti kuenda kwani kwamambo. Handiti kana atidi kuti mundiratidze kuti ndo pane spiriti yenyu yekuti imimi hamusi kuda kugwa mbatya because uyu akabvisisa mukadzi yeye ari kupi akashaya inonzi inquest kuchirungu. Atitaure zvevanhu vakafa vasingakwanisa kuti timubvunze kuti zvakadai zvakadai. Mukadzi yeye akafa ari kupi? Vakanga vasiyana. Akanga asiyana. Handiti zvavakasiyanirana hamungazvitaure imi. Handiti aisiro nyaya tiinayo pano. Chandakuda kuti tiende pazviri ndikapuhwa foni iyi. Handiti ndikaipuhwa ndikaipawo kana kuti ndikatora uyu munin'ina wangu ka ndotora foni yangu ndoti aurati oiwe. Handiti iyo bva anotengesa foni ndamupaka kana kuti atora
onotengesa obva atenga motikari yachona ndeyangu here mota yacho. The stand will remain. aiwa pane nhandisati ndapedza semunhu andakanga ndatoona kwamuri kuenda. alright aiwa ndikurevera kuti paakatenga stand iyoyo anditika isusu baba vedu vakanga vanemba dzezesa dzedzi semunhu angari permanent muzesa. Saka baba vedu amedu ndo vakatanga kushaya. Amedu vashaya ndo baba vedu vazorora mwe mudzimai. Varora mwe mudzimai. Mudzimai akabva atengesa imba yeyaiva yamai vedu. Atengesa akatishiyanisa mari isusu. Kuti mukomana yenya kushaya nini nevava neiwo vatiri kutaura kuSouth Africa yeye. Asi mukomana uyu aunya kushaya akabva atora mari yedu isusu. Ubva achiwedzera kuvakisa imba yake. Ndovani? Abva awedzera kuvakisa imba yake. Ko pamuri kuti takapuwa. Muri kuti makapuwa chinhu chisina kusvika mumaoko menyu. Takanga tanyorerwa matsamba ekuti torai uyu mari yakati uyu mari yakati uyu mari yakati. Muchitora kunani? Tichi kuna lawyer. Lawyer ndobva madii. Lawyer ndobva natora mari kapa munhu wani. Aiwa iye akatiregedza ndinotora mari ndishandise pamudziyo. Pakuwirirana kwenyu. Ndati pamo it's an inquest. Munhu akatora mari ndiye akafa. Tiri kutaura zvinhu zvake zvemaassets ake akasiya. Akatora mari kuhanzvadzi yake here, akatora mari kuna vatetere, izvozvo isu hatiko nokuti hazvina anotiudza kuti how true is it. Tiri kuenda pekuti chaakasiya chiripo hazvisi zvatiri kutaura pano. Ndiri kutaura nyaya yekuti sunungurai mai ava nekugova mbatya dzehanzvadzi yenyu. Mauya nenyaya yakanaka yekuti iye ndiye ane mwana mukomana. Handizvo zvamuri kutaura? Mwana mukomana atore mbatya dzababa vake achinopfeka dzisina kuitwa chivanhu. Munozvinzwa? Chivanhu ndechekuti taakugova mbatya pano. Zvataakugova mbatya handiti imi vana venyu vakomana vanopfeka mbatya dzemurume wamai avo vazukuru vake handiti ndo vanogoverwa mbatya nemwana iyeye weikoko ningiyo zvimwe zvese zvinogoverwa. Iye mukadzi uyu ndiye wamune muchisunungura handiti mwana wake asiri kuti tingauye panapa toti zvinhu zvese zviri panapa izvi ndezvemwana wacho. Aiwa tounganidza zvinhu zvinofanirwa kugovewa pamai handiti tabuditsa mbatya 4-5 handitika todzisa parukukwa totora hembe mashetsi 4-5 toaisa kana anga ane masutu totora sutu 1 toisapo totora zvatinoti chirango handiti kuti nguva ndo yanga yareba kushaya zivo nemazano handiti munhu unopangwa zano youne rako taakusvika iye zvino pataakugova mbatya dzako handiti mwana wako wawakasiya ndio wataona zvakakodzera kuti timusiyire midziyo yako nokuti munhu wese paanoshanda anoshandira mwana wake handiti zvinhu tiri kupa mwana wako asi chirango chedu tatora izvi tiri kupa nhingi ichi tiri kupa nhingi ichi tiri kupa nhingi ichi tiri kupa nhingi handiti matopedza iye bhudhi asipo yeye munotomutorera chinhu chemukoma wake handiti chamunotopa vekumba kwake mhuri yake iri kupi mukomana yake vari vese kuvari nemhuri yake batika chirango chiripo sisi kana variwo sisi muningina kana variwo muningina sisi nini kwangu kuya nevakomana tinozwana zvapfekwa zvinhu chitora imi muchengete kana mukoma auya tozongomutiwo ndo chirango chatakaita kunani kumbezera ubaba munotomuchengeta handiti mwana but kana bagudhi venyu vasipo anotora zvinhu izvozvo ndiani ndimi handiti dai muri murume murimi baba kana kuti muchitori mukoma wehanzvadzi iyoyo kana muningina wehanzvadzi iyoyo asi muri mai handiti saka muri vatete babakadzi
saka dare riri pano apa iri musazoti madzokera kumba monomisikota mukadzi uyu kuti akatiendesa kudare. Handiti avo mati chii chenyu apa havasi kutotaura muno vakatodumbirwa. Zvino kudumbirwa ikoko ndoda kukuudzai mandiwana ndisina kutobatikana. Handitika ndichida kukubatsirai ndosaka ndatora nguva yekuda kutsanangurirai kuti kana muchiti zvinhu izvi chii chiri kuzvimisa. Hanzvadzi yamuri kuisa apa haita sebasa iri. Kana makaviga hanzvadzi yenyu iye asipo akauya here uzokubatai maoko kuti ndauya uzobata maoko yamukoma akafa kana kuti yemunin'ina akafa. Akauya here angotaura kuti ndichauya. Hatigone kurarama tichidaro. Handitika chivanhu chine chichitidya kuno imombe pagore, mbudzi yemunongedzo, hwai yekuchenura dunhu redu, mombe uri pamhosva yekuchengeta matata pai mumba. Techiverenga makore 450 gore iro, 450 gore iro. Kana touya isusu manje hatidi kuitirana zvinhu zvakadaro. Chivanhu choda kudzidzisana. Handiti kuti aiwa kuno kwedu mutemo wamambo hakutenderi kuti tichengete chii mbatya dzemunhu akafa. 1 zvinokonzera kuti vana varambe vakamira panzvimbo imwe chete, vana vake chaivo. Hapana chinofamba mumba imomo makasviba. Handiti makasviba. Ndochivanhu zvatinotaura kuti musha wakadii wakasviba. Saka toda kuchenura chii musha. Kuchenura kwatinoita musha tinouchenura nekutedzera chivanhu. Iye zvino handina mhosva yandiri kukupai. Danho ramamuchiti takamirira kuti bvudzi vauye. Ndo zvinoita vanhu vane tsika kuremekedza chii hanzvadzi. Handiti but hatiremekedza hanzvadzi tichityora chivanhu. Handiti bvudzi takamirira. 1 hanzvadzi yakafa hamuna kuuya tikabata basa rekuviga. Handiti hataichengeta munhu. Iye zvino angadai ari mumochari nanhasi havarambe kuti takamirira hama yachona kuti yozodii kuzoviga. Mopedzisira muchiti mukapinda mumochari mukatarisa munhu paanenge akarara so mune mutumona ari webhuruu ane chiedza chichena chinenge chiri kunze chokuti mukavhura mubvunza pabatidzwa light munhu. Handiti chamunofanira kuziva iri ganda remunhu iri haridambuke. Iri rapa iri munhu anopera nyama ganda iri haridii haridambuke. Tingada takangomira tichiti achauya haana kuuya. Pedzai izvizvi nenzira yandakubatsirai nayo. Hamugove zvinhu zvese sekutaura kwamaita kuti iye ndiani mwana mukomana. Handiti but iye mukomana yakusouth Africa ikoko ane vana. Handitika hapana chakaipa mukatora zvinhu zvenyu munoita chivanhu chirango. Handiti chekuisa zvinhu apo moti nhasi tiri kugova mbatya dzani dzahanzvadzi yangu. Handiti hanzvadzi patinenge tapotsa tinopotsa nokuti hakuna anoziva. Isu taakugova chii mbatya dzako nenzira ichakufadza here kana kuti nenzira isingakufadza. Asi chataakuita taakuitira kuti mudzimai uyu asununguke, haangarambe achiona mbatya dzako iwe dzakasungwa. Handiti saka tambenge tichimirira hama tichiti mukomanaka zvino kuuya kana parufu pako haana kuuya. Achauya tozotura matara kwaari sababa matopedza daro. Ukama hwenyu nemuroora akakuberekerai vakaparadzaniswa nerufu. Handiti modi mofambisa chikamu ichocho. Saka munozviita rii zvinhu izvi? tichatanga tanosuma vamwe vanasekuru. Vanasekuru venyu ivavo musavateererese kudarika dare zvino, nokuti kukusiyai vasingakuudzei kuti vazukuru govai mbatya dzemuzukuru vari wrong. Handimapona. Saka mukanoseka advice kumunhu ari ronga anokumisilitai. Handiti endai munovaturira vanasekuru. Tazodakara tikatozoenda kudare kwamambo. Mambo havana chavakatiripisa. Handiti but mutemo wavo hautenderi kuti vanhu vagare vakasunga mbatya dzei
dzemupi handi mapanzo mbatya dzemupi dzinosungwa ndedzevanhu vanenge vachitadza kuwirirana handiti panguva yavawirirana kuti tichazosunungura mbatya kana waita izvi mawirirana handiti nguva iyoyo yopfuura handiti isusu dare redu rinongoramba handiti manzo rinongozviramba kuti aiwa mbatya dzemupi kana dziri ngozi kana mhepo dzakashanda dzinongodzokera pavanhu vanadzo toda kutosunga mbatya idzi yeno kuti zvakazodaitika aiwa musashupike kuvadaro imi kwenyu kusaidzirerukai muone kuti munhu akafa anorara here pasi kana zvinhu zvake zvisina kufamba zvakanaka hakuna zvinhu zvakanaka handiti mandinzo ndakutsiurai ndafunga kuti mutemo wokugoyiwa kwenhumbi kubva nhasi tichakutoona kunge ndozuva rafa munhu maakutotora 3 months zvese zvinhu zvinge zvatoitwa kumashure kwe3 months maakutoripa mudare rimwe kumashure kwe3 months maakutoripa marekerero endai munoona vana sekuru muronge dare muchiudza futi mukomana wenyu handiti kuti taramba takangomira kwenguva takakumirirai tichifunga kuti muchauya taakuita nyaradzo kana iri nyaradzo nekuparadza mbatya dzei dzemukomana handiti nyaradzo ndoinotarisirwa kuti panofanira kuve nekudya nekudinidini vanhu vakaungana kugova mbatya kugara kwamaita apa tinga tatopedza mutaro handiti vatete vanonhikirima vanonoita basa ratavataurira vanoramba vari varume vedu ava vari vakadzi tigotura zvese handiti muzviita mukuwirirana muchikuwirirana ndokwakakura This is too old.